nauya ndiri kubva mukutaura ndona uri kutwa naJohn the Baptist the fifth the Baptist uyo muchinda uyo kurasika kwemutumbi mitatu hakuna muprofita anotaura zvokuti joinai voterai ZANU-PF ndokuwedzerai makore 15 ekurarama panyika pano. Unotoona kuti that is madness. Muprofiti chaiye hauwedzere munhu makore awo ina munhu wakasika newo wakatosikwawo hausi chiro. Munhu anoenda kutoilet hawedzere munhu mazuva ekurarama panyika pano. Kana munhu uine zvauri kuda uchida mari kana ungada upiwa zvaunoda kupiwa neZANU-PF aiwa kaunotaurawo mune zvakanaka wopiwa nokuti haushande kwete kubva watoita blasphemy yakadaro kubva watonyemba kuti unopa munhu makore ekurarama panyika pano. Wotoonawo nevanhu vachonewo maremawo futi vanotosimuka vachitoti amen amen kuitira amen zvinhu zvakadaro. Ndonhauya ndiri kutaura yekurasika kwemutumbi mitatu. Vanhu vanongotera zvese zvese vanoti munhu ndiMwari, vanoti vanopiwa makore ekurarama nemunhu panyika pano. Asi pawakaberekwa iwewo munhu iye anga asipo wakasangana naye mutaundi makore esai waichengetwa nei usati wachengetwa nemunhu iye. Saka zvinongotaura chete kusave neorder kwevanhu vatema. Ndisiri kuti musavhotera ZANU-PF aiwa chido chenyu kuvhotera ZANU-PF, asi ndiri kuti ivai neunhu, zivai zvokutaura nokuti vamwe muchatora mhosva kuna Mwari. Munge muchitaura zvinhu sirizvo, muchitaura muti munowedzera makore kutora chigaro chaMwari kuchiita chenyu. Izvo zvakarambwa ndidare. Atende.